muende kudenga madzibaba kana kuti madzimai hunge muine rudzi kana kuti neukama nedenga. Abrahama akatonzi mukuwasha wedenga zvichireva kuti ane ukama nedenga, ane ukama naMwari. Saka imi vapostori munonzi gamuchirai rudzi, kune mbiri igere muropa. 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 Ah, imini. Hanzi gamuchirai rudzi, kune mbiri igere muropa. Rupawo kana kuti rudzi. Saka vapostori makanzi hamuzorori kunze kwechinamato. Munoroorana imi vapostori. Munenge muine rudzi, muine rupawo kana muine rudzi muropa. Muine kubhabhatidzwa nemashoko kwamunenge makaitwa nevaparidzi netsananguro. Saka rudzi munorwana kupiko? Rudzi munorwana muna Johani anokupai rupawo. Rudzi munorwana muna Jakopo. Jakopo ndiye kutaura. Jakopo ndiye mutemo. Zvakanzi reurura upone mwana waIsraeri. Israeri ndianiko? Israeri ndiJakopo. Jakopo akabara 12 maIsraeri, akazobara rudzi rwemaIsraeri. Zvakanzi Simapi, Benjamini, Efuremu, Benjamini. Simapi ndiJakopo. Efuremu, Benjamini irudzi rwakabarwa naJakopo. Yesimapi, Benjamini, Efuremu, Benjamini. Simapi, Benjamini, Efuremu, Benjamini. Simapi, Benjamini, Efuremu, Benjamini. Simapi, Benjamini, Efuremu, Benjamini. Ah, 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 amen. Ah, amen. Pio. Simapi, Benjamini, Efuremu, Benjamini. Zvaitaura rudzi rwakabarwa naJakopo. Rudzi 12 vakabarwa naJakopo ndomunana Efuremu nana Benjamini. Rwanga rwuri rudzi rwakateurirwa naIsaka, rwanga rwuri rudzi rwakateurirwa naAbhurahama. Abhurahama, Isaka naJakopo. Saka ndo munobva rudzi rwenyu imi vanhu vatema, munotora rudzi kubva kuna Abhurahama, Isaka naJakopo. Jakopo ndo anouya nekutaura achikubhabhatidzai nemashoko. Makaparidzwa makataurwa naJakopo muchatya kutadzira Mwari. Isaka izambara, Isaka itsananguro. Muchamira netsananguro pakufa. Ye tichamira naIsaka pakufa. Tichamira naIsaka, tichamira naIsaka, tichamira naIsaka pakufa, tichamira. Ah, imini. Saka Isaka uchi, Isaka itsananguro. Isaka izambara. Isaka izuva rechishanu. Saka muchamira neFriday pakufa. Alright. Irai imwe izvozvo. Isaka, Isaka, Isaka itsananguro. Isaka ndiEmanuero. Isaka ihondowe yehwai. Isaka imhinduro yemutoro waAbhurahama. Tsananguro ndiIsaka. Isaka ndiEmanuero. Tsananguro dzinogara mamuri. Kana tsananguro dzagara mamuri, imi mogara mutsananguro. Saka gara munesu, tigare munewe, tonunurwa. Imunu, unuri Jesu. Jesu wauya nhasi, garai nesu zvino, tigare mune munewe Ishe, garai nesu zvino, tigare munewe. Ah, imini. Saka mununuri Yesu anogara munesu, isu togara munaye. Isaka anogara munesu, isu togara muna Isaka. Mununuri Yesu ndiJesu Tenzi, zvichireva kuti Jesu Tenzi. Saka Jesu Tenzi zvinoreva Friday. Saka Friday ichagara munesu, isu togara muFriday. Ndokununurwa kwemweya yemunhu mutema. Saka kana uchida kuenda kudenga, kana uchida kuenda kudenga mupostori, gara muzuva reFriday. Zuva reFriday rogara munewe. Muzuva reFriday umu ndomugere Isaka. Isaka chiko? Isaka itsananguro. Jakopo chiko? Jakopo kutaura. Saka kana ugere mukati mezuva reFriday, kuchauya vaera vekudenga vachauya kuzotaura. Kana vachinge vataura tsananguro, ochiteedza tsananguro dzinenge dzataurwa. Kana vachinge vataura mitemo, tsika nehunhu, miko, mirayiro, ochiteera zvinenge zvataurwa ugere mukati mezuva rechishanu. Jesu aurayiwa mhiri yegungwa nhasi Friday. Anouya kuvatema nhasi Friday, achiti namatai nhasi Friday. Mununuri Yesu auya nhasi Friday. Gara munesu Friday. Tigare munewe Friday. Tinunurwe kubva munhamo yemweya. Nhamo yangu baba, nhamo yangu baba, nhamo yangu baba, ndiye mweya wangu. Nhamo yangu baba, nhamo yangu baba, nhamo yangu baba, ndiye mweya wangu. Mweya wangu baba, mweya wangu baba, mweya wangu baba, uchaende piko? Ah, imini. Saka nhamo yako iwewe munhu ndiye mweya wako kuti uchaendepi. Uri kunzi uende kuzororo, uri kunzi uende kudenga. Unoenda kudenga seiko? Unoenda kudenga ugere muna Abrahama, Isaka naJakopo. Saka mweya wako unonunurwa naIsaka. Isaka izambara iro ndo rinouya kuzonunura mweya wako. Ye nunure nyika Isaka, nunure nyika, nunure nyika Isaka. Ye nunure nyika Isaka, nunure nyika, nunure nyika Isaka. Nyenye wa Isaka, nyenye wa, nyenye wa Isaka. Ye nyenye wa Isaka, nyenye wa, nyenye wa Isaka. Ya inini mundiregerera, ndiri kuimba ndichimhanya. Nhau yandiinayo yakati rebei. Saka zvinonzi nunure nyika Isaka. Saka kunenge kusiri kununurwa kwekununurwa kupfuma kana kununurwa mukuwana ugariko hwepasi pano, asi muri kunzi nunurwai naIsaka kuti muwane zororo, nekuti nhamo yenyu ndiye mweya yenyu. Saka tichamira naIsaka pakufa. Ye tichamira naIsaka pakufa, tichamira naIsaka, tichamira naIsaka, tichamira naIsaka kufa, tichamira naIsaka pakufa, tichamira naIsaka, Tichamira naIsaka, tichamira naIsaka pakufa, tichamira. Ah, imini. Saka nhamo yemweya wako inonunurwa naJesu Isaka. Nunure nyika, nunure nyika Isaka. Nyenye hwai, nyenye hwai Isaka. Mapedza kuti nunure nyika Isaka, muzoti mununuri Yesu auya nhasi. Nhasi zvaireva chii? Zvaireva Friday. Kuti Jesu muchasangana naye muzuva rechishanu, anouya kuzonunura mweya yenyu. Nekuti Jesu tenzi, Kristu tenzi, Jesu tenzi, Kristu tenzi, zvichireva Thursday, Friday. PaThursday neFriday ndo pamire Isaka, ndo pamire vafiri, ndo pamire vamiririri nekutaura kwaJakobo, nekuronda rushanga rwaAbhurahama. Saka hauzoenda kudenga mupostori usina kurinamata zuva reFriday rakaperera. Ye nunure nyika Isaka, nunure nyika, nunure nyika Isaka, ye nunure nyika Isaka, nunure nyika, nunure nyika Isaka, nyenye wa Isaka, nyenye wa nyenye wa Isaka, ye nyenye wa Isaka, nyenye wa nyenye wa Isaka. Ah, ini. Saka munonzi munamati muzuva reFriday. Mabasa amunoita anoverengwa muzuva reFriday. Mabasa amunoita anopindirwa kana kupetwa muzuva reFriday. Saka kana manzi mazuva matatu mugere musangano, zivai kuti mazuva iwayo anofanira kupindirwa muzuva reFriday. Zvichireva kuti mudzimu unoera wakati mazuva matatu mugere musangano kana mugere murenje, munotanga mukati mezuva rechipiri, ndo zuva rekutanga. Zuva rechipiri izuva reWednesday, muchipedzera zuva rechitatu izuva reThursday, muchipendera muteuro muzuva reFriday. Saka zuva misi kana mazuva matatu anofanira kupetwa muzuva reFriday, nekuti muzuva reFriday ndo mugere Mesaya. Mesaya uyu ndiye anozopeta basa uyu. Achauya Mesaya, achauya Mesaya, achauya Mesaya kuzopete basa. Achauya Mesaya, achauya Mesaya, achauya Mesaya kuzopete basa. Achauya Mesaya, achauya Mesaya, achauya Mesaya kuzopete basa. Ah, imini. Saka zivai kuti kuti mukwanise kuenda kudenga hunge manamata zuva reFriday. Nekuti munomiririrwa naIsaka. Kana mukufa kwako hanzi mapfupa anofembedzwa nehondo hwehwai. Hondo hwehwai ndiIsaka. Anenge achifembedza, anenge achitsvagei, anenge achitsvaga Jakobo kuti una Jakobo here? Jakobo mutemo, Jakobo idombo, Jakobo kutaura. Anenge achitaura chiko, anenge achitaura nzira yekuenda kudenga. Isaka ndo tsananguro. Tsananguro dzinenge dzichitaura chiko, dzinenge dzichitaura muteuro waAbhurahama. Muteuro waAbhurahama ndo muteuro werushanga, ndo muteuro uchazarura denga revanhu vatema, ndo muteuro uchakupai simba imimi kuti mukwanise kukunda midzimu nemashave zvinokunetsai kana zvinokutambudzai. Abhurahama, Isaka naJakobo. Saka iye Johani zvaakasvika pasi pano akati ndatumwa nedare raAbhurahama. Saka musoro wenhau ndiJohani. Musoro wenhau ndiJohani anga atumwa nedare raAbhurahama, Isaka naJakobho. Saka muvaparidzi nemuvaporofiti mune tsamba ichaverengwa. Zita rayo ndianiko? Zita rayo ndiJohani. Yekune tsamba ichaverengwa, kune tsamba ichaverengwa, zita rayo Baba Johani. Kune tsamba ichaverengwa, kune tsamba ichaverengwa, zita rayo Baba Johani. Kune tsamba ichaverengwa, kune tsamba ichaverengwa, zita rayo Baba Johani. Hemeni. Saka tsamba inonzi Johani inoverengwa mugere muzuva rechishanu. Kana magara pamasowe, kana magara pasangano muzuva rechishanu, musoro wenhau yamunenge makagarira ipapo inonzi Johani. Johani ndo musoro wenhau. Saka tsamba iyi inenge ichiti kudiko iyi? Tsamba iyi inenge yaakuverengwa, inenge yaakuverenga zvakadzika nemutumwa Johani achiti ndatumwa nedare raAbhurahama, Isaka, Jakobho. Saka tsamba iyi inenge ichitaura Abhurahama, Isaka, Jakobho, Gabhurieri. Inenge ichiverenga kuti Johani akambovingei pasi pano. Akavinga mweya wemunhu kuti uwane zororo. Johani akati kudiko pasi pano? Akati namatai zuva rechishanu. Akasiya tsika dzemanamatiro nemapfekero nemanamatiro kuti munonamata panze. Akati kana maakuda kundivakira chivaka kana kuti kundivakira chechi, vakai madziro anobva Cape to Cairo. Johani akasvika akapisa Bhaibheri, akati hamuna chenyu muBhaibheri umu. Teerai mudzimu unoera. Zvamunoona muBhaibheri makanyorwa kunzi tsamba kuvaRoma kana kuti tsamba kumaGaratiya. Ini Johani ndini tsamba yenyu. Mapabata. Saka muBhaibheri munenge makanyorwa kunzi tsamba kuvaKorinde kana kuti tsamba kumaGaratiya kana kuti tsamba kumaBhabhirona kana kuti tsamba kune vaIjipita. Ndo tsamba dzavo dzavainyorerwa ivo. Imi tsamba yenyu inonzi Johani. Saka mutsamba inoti Johani inoti kudiko? Inenge ichiti Abhurahama, Isaka, Jakobho. Inenge ichiparidza Friday. Inenge ichiparidza magariro, tsika nehunhu zvamunofanira kudya muri semupostori, mashongero, maroorero, mararamiro, mafiro, mavigirwo. Naika. Saka zive kuti Johani akaramba chii, akabvuma chii, akavingei. Ndo tsamba yenyu iyoyo vanhu vatema. Saka dzidzai Johani kuti akati kudiko, moteedzera izvozvo. Musazoteedzera zvaKesari, nekuti Johani akati Kesari anditambudza mune ino nyika. Vanhu vaakuda zvaKesari, vaakunakidzwa nezvakagadzirwa naKesari. Kuti Johani akati kudiko, tsamba yenyu vanhu vatema inoti kudii? Yekune tsamba ichaverengwa, kune tsamba ichaverengwa, zita rayo Baba Johani. Hemeni. Saka Johani ndo tsamba yenyu vanhu vatema, ndo Bhaibheri renyu. Bhaibheri renyu ndiJohani, ndotsamba yenyu imini. Saka Jakopo, Abhurahama, Isaka ndotsamba yevanhu vatema. Saka chidzidzai chinamato muchiti Abhurahama zvinorevei, Isaka zvinorevei, Jakopo zvinorevei. Modzidza kuti Gabhurieri zvinorevei. Zvakanzi Gabhurieri ndiwo mwenje. Jakopo anovimba naGabhurieri nekuti Jakopo akati handingadzike ndisina Gabhurieri nekuti Gabhurieri ndiane kupenya. Saka Jakopo Gabhurieri zimabhiona. Isaka anovimba naGabhurieri chero mhiri yegungwa. Isaka aiswa pamusoro pegomo aakuda kuitwa chibayiro. Gabhurieri akauya akati Abhurahama usasauraya Isaka. Saka Isaka anovimba naGabhurieri. Abhurahama anovimba naGabhurona mukuvakwa rushanga rwaAbhurahama. Rushanga rusati rwavakwa kwakadonha nyenyedzi ichibva kudenga yakaputsikira pamusoro pegomo. Payakaputsikira nyenyedzi iyi ndo pakazovakwa rushanga. Saka zuva, mwedzi nenyenyedzi zvinovimba naGabhurieri. Abhurahama anovimba naGabhurona. Saka mukudonha kwenyenyedzi kuzovakwa kwerushanga. Zuva, mwedzi nenyenyedzi zvinovimba newe Gabhurona. Zuva, mwedzi nenyenyedzi zvinovimba newe Gabhurona. Inini saka kudzai Gabhurieri, remekedzai Gabhurieri, teererai zvinotaura Gabhurieri, teererai zvinotaura Andiriya naGinatio, nekuti Andiriya naGinatio misodzi miviri yaGabhurieri. Gabhurona agere pamitumbi mitatu yedenga, kuna Baba neMwanakomana naiye Gabhurieri zimunoera. Saka kuti nyika yevanhu iende kudenga ngaidzidze Isaka tsananguro, ngaidzidze Abhurahama rushanga, ngaidzidze Jakopo kutaura. Saka ndo pane denga renyu vanhu vatema, ndo Bhaibheri renyu iri ramunonzi munogara pazambara muchiverengerwa tsamba inoti Johani, musoro wenhau inoti Johani. Saka muri vanhu vaJohani. Areruya, areruya, areruya. Ngatinamatei tiende kudenga. Ndatenda hangu. Totenda madzibaba.